muri Zimbabwe apazoisata manje notakuna kuti ukasatosapota ZANU-PF muZimbabwe awo yatova mhosva ukasatisapota autodyi ndotoona kuti chairperson wemillions weZANU-PF awo anonzi Edison Chierenge anotora mashoko okuti those who are not members of the ZANU-PF will not get food aid during this year's drought. Muri Zimbabwe aya mashoko avhundutsa vazhinji kutoti aiwa wakasatosapota ZANU-PF aiwa aulume saka kuendera mberi mashoko abuda aya nokukurudzira subscribe like tina on the bell icon kuti ramboshana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Nekuti vanoendera mberi vachiti Chierenge was speaking at Rugare shopping center in Towood Saturday afternoon where ZANU-PF launched a campaign for its party candidate in the Ward 3 by-elections. He said government has a lot of food and available, but it is only ZANU-PF supporters who are going to get it. The meeting was also attended by President Mnangagwa's son, David Kudakwashe, who is the Deputy Minister of Finance. He said government has a lot of food. When you come to ZANU-PF meetings, please don't bring your stress. However, when it comes to this year's drought, we have enough food for everyone, excluding those who are not members of the party. Ndo mashoko akataura muri Zimbabwe. Chimbotiudzira munoti kudii pamusoro penhau iyi yekuti aiwa kana usingori muZANU-PF chete hausitombowana food padrought. Muri Zimbabwe toona nyazvoziva kuti ZANU-PF ndo ruling party asi notora mashoko ekuti aiwa munhu anongodya chete munhu ari muruling party zvakutongoona toti yakutongesa munhu sepakuna kuti aiwa ngaapinde musangano. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ataurwa nachairperson awa. Pinda mucomment section medu musangano subscribe like notina on the bell icon. Tambochera maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.